Makorokoto kuna Wezhira, she is pregnant. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Saka Wezhira posted her photos achiratidza dumbu rake. She recently posted achiti she cannot wait for December. Ndo zvairehwa izvi nemusikana. She is a married woman after all. So what do you expect? Vazhinji vari kuti no guys, it was actually a skit, but she used the same photography company that she uses every time, kuti maybe pane chakapfekerwa hapana anoziva. So pane maskits aakaposta like 2 days ago, and this picture right there aakaposta again last night. So vanhu vari kuti havachanzwisisi kuti chii chiri kuitika. Are these current pictures kana kuti mapictures akudhara emhikani? But anyway, tiri kungofarira musikana kuti makorokoto pamwe chete nemurume wake mufundisi kuti aiwa dzinza rakura naika titende.